Genesisi chitsauko chemakumi matatu netatu. Jakobho akasimudza meso ake ndokuona hoyo Isau achiuya ana varume 400. Saka akaparadzanisa vana pakati paRiya naRakeri navarandakadzi vaviri, akavaisa varandakadzi navana vavo pamberi, Riya navana vake vachitevera, uye Rakeri naJosefa mumashure. Iye pachake akatungamira mberi akakotamira pasi kanomwe paakanga oswedera kumukoma wake. Asi Isau akamhanya kundosangana naye, akamumbundikira mumutsipa namaoko ake uye akamutsvoda, uye vakachema. Ipapo Isau akasimudza meso ake akaona madzimai navana, akamubvunza akati, Ndivanaaniko ava vaunavo? Jakobho akapindura akati, Ndivo vana vakapiwa muranda wenyu naMwari. Ipapo varandakadzi navana vavo vakaswedera uye vakakotama pasi. Zvimwe chetezvo Riya navana vake vakasvika uye vakakotama pasi. Mushure mavo vose Josefa naRakeri naivowo vakakotama pasi. Isau akati, Ko, unorevei namapoka ose andasangana nawo aya? Iye akati, Kuti ndiwane nyasha pamberi penyu, ishe wangu. Asi Isau akati, Ndatova nezvizhinji, munun'una wangu. Chizvichengetera iwe zvaunazvo. Jakobho akati, Kwete ndapota, kana ndawana nyasha kwamuri, gamuchirai henyu chipo ichi kubva kwandiri, nokuti kuona chiso chenyu kunenge kuona chiso chaMwari, sezvo zvino mandigamuchira zvakanaka kudai. Ndapota, gamuchirai chipo chandakuvigirai, nokuti Mwari akandiitira nyasha uye ndine zvose zvandinoda. Uye nokuda kwokuti Jakobho akaramba achimugombedzera, Isau akazochigamuchira. Ipapo Isau akati, Ngatiendei zvedu, ndichakuperekedzai. Asi Jakobho akati kwaari, Ishe wangu anoziva kuti vana vachiri vaduku uye kuti ndinofanira kuchengetedza makwai nemombe dziri kunwisa. Kana zvikanyanya kutinhwa nezuva rimwe chete, zvingazofa. Saka ishe wangu ngaatungamire hake mberi kwomuranda wake, ini ndichafamba hangu zvishoma zvishoma nenhambwe dzinoenderana nezvipfuwo zviri mberi kwangu, uyewo zvinoenderana navana, kudzamara ndasvika kunashe wangu kuSeiri. Isau akati, Zvino chirega ndisiye vamwe vanhu vangu newe. Jakobho akabvunza akati, Asi mungaitireiko izvozvo? Regai ndiwane nyasha pamberi pashe wangu bedzi. Saka pazuva iroro Isau akapinda munzira yake akadzokera kuSeiri. Zvisinei hazvo, Jakobho akaenda kuSukoti, kwaakazvivakira imba yake uye akaitirawo zvipfuwo zvake matanga. Ndokusaka nzvimbo iyo ichinzi Sukoti. Shure kwokubva kwaJakobho kuPadhani Aramu, akasvika zvakanaka kuguta reShekemu muKenani uye akadzika musasa wake pakatarisana neguta. Akatenga nzvimbo yaakadzika matende ake kubva kuvanakomana vaHamori baba vaShekemu nezana resirivha. Akavaka aritari ipapo uye akaitumidza zita rokuti Eri Erohe Israeri. Genesisi chitsauko chemakumi matatu neina. Zvino Dhaina, mwanasikana akaberekerwa Jakobho naRiya, akabuda kundoshanyira madzimai enyika iyo. Shekemu mwanakomana waHamori muHivhi, mutongi wenzvimbo iyo, akati amuona, akamumanikidza, akavata naye uye akamunyadza. Mwoyo wake wakadokwairira Dhaina mwanasikana waJakobho, uye aida musikana uyu uye akataura naye zvinyoronyoro. Saka Shekemu akati kuna Hamori baba vake, Nditorerei musikana uyu kuti ave mukadzi wangu. Jakobho paakanzwa kuti mwanasikana wake Dhaina akanga asvibiswa, vanakomana vake vakanga vari kusango nezvipfuwo zvake. Saka akanyarara pamusoro pazvo kusvikira vauya kumba. Ipapo Hamori baba vaShekemu vakabuda kundotaura naJakobho. Zvino vanakomana vaJakobho vakauya vachibva kusango pavakangonzwa zvakanga zvaitika. Vakanga vane shungu uye vakatsamwa, nokuti Shekemu akanga aita chinhu chinonyadza kwazvo kuna Israeri, chokuvata nomwanasikana waJakobho, chinhu chisingafaniri kuitwa. Asi Hamori akati kwavari, Mwanakomana wangu Shekemu anodokwairira mwanasikana wenyu. Ndapota, mupei henyu iye kuti ave mukadzi wake. Ngatiwaniranei, tipei vanasikana venyu uye imiwo mutore vanasikana vedu. Munogona henyu kugara pakati pedu, nyika iri pamberi penyu. Garaimo, tengesaimo uye muve nepfuma murimo. Ipapo Shekemu akati kuna baba vaDhaina, nokuhanzvadzi dzake, Regai ndiwane nyasha pamberi penyu, uye ndichakupai zvose zvamunoda. Revai henyu roora romwenga, uye ndichakupai chipo chikuru sezvamunoda, uye zvose zvamuchareva kwandiri ndicharipa hangu. Ndipei bedzi musikana ave mukadzi wangu. Nokuda kwokuti hanzvadzi yavo Dhaina yakanga yasvibiswa, vanakomana vaJakobho vakapindura nokunyengera pakutaura kwavo kuna Shekemu nababa vake Hamori. Vakati kwaari, Hatingaiti chinhu chakadaro, hatigoni kupa hanzvadzi yedu kumurume asina kudzingiswa. Chingava chinyadzo kwatiri ichocho. Tingangotenderana kana maita chinhu chimwe chete, kuti imi muve sesu nokudzingisa varume vose. Ipapo tichakupai vanasikana vedu uye tigozvitorerawo vanasikana venyu. Tichagara pakati penyu tigova vanhu vamwe nemi. Asi kana musingadi kudzingiswa, isu tichatora hanzvadzi yedu tigoenda. Kutaura kwavo kwainge kwakanaka kuna Hamori nokumwanakomana waShekemu. Jaya iri raikudzwa zvikuru pakati pemhuri yose yababa varo. Harina kunonoka kuita zvarakareva, nokuti akanga achifadzwa nomwanasikana waJakobho. Saka Hamori nomwanakomana wake Shekemu vakaenda kusuo reguta ravo kuti vandotaura navamwe varume vomuguta ravo. Vakati, Vanhu ava vakanaka kwazvo kwatiri. Ngavagare munyika yedu uye vashambadzire mairi. Nyika yakakura kwazvo kwavari. Tinogona kuwana vanasikana vavo uye ivo vanogona kuwana veduwo. Asi varume vachatenderana nesu kuti tive savanhu vamwe nechinhu chimwe bedzi chokuti vanhurume vedu vadzingiswe sezvavari ivo. Ko, mombe dzavo, pfuma yavo nezvimwe zvipfuwo zvavo hazvingavi zvedu here? Saka ngatitenderanei navo vagogara pakati pedu. Varume vose vakabuda kusuo reguta vakabvumirana naHamori nomwanakomana wake Shekemu, uye vanhurume vose vomuguta vakadzingiswa. Shure kwamazuva matatu, vose vachiri kurwadziwa, vanakomana vaviri vaJakobho, Simeoni naRevhi, hanzvadzi dzaDhaina, vakatora minondo yavo vakarwisa guta rakanga risina chifungidziro vakauraya munhurume wose. Vakauraya Hamoni nomwanakomana wake nomunondo uye vakatora hanzvadzi yavo Dhaina kubva mumba yaShekemu vakaenda. Vanakomana vaJakobho vakasvika kuzvitunha vakapamba guta iro makanga masvibiswa hanzvadzi yavo. Vakatora makwai avo nemombe dzavo, mbongoro dzavo nezvose zvakanga zviri zvavo muguta uye nezvaiva musango. Vakatakura pfuma yavo navakadzi vavo vose navana vakapamba zvinhu zvose zvaiva mudzimba. Ipapo Jakobho akati kuna Simeoni naRevhi, Mandiparira dambudziko mukandiita chinhu chinonhuhwa kuvaKenani navaPerezi, vanhu vagere munyika muno. Tiri vashoma isu, uye kana vakandikomberana uye vakarwa neni, ini nemhuri yangu tichaparadzwa. Asi ivo vakapindura vakati, Zvakanaka here kuti vabate hanzvadzi yedu sechifeve? Genesisi chitsauko chemakumi 35. Ipapo Mwari akati kuna Jakobho, Kwira uende kuBheteri undogara ikoko, uye uvake aritari yaMwari ikoko, iye akazviratidza kwauri pawakanga uchitiza mukoma wako Esau. Saka Jakobho akati kune veimba yake nokuna vose vakanga vanaye, Bvisai vamwari vavatorwa vamunavo, muzvinatse uye mupfeke dzimwe nguo dzenyu. Ipapo mugouya tiende kuBheteri, uko kwandichandovaka aritari yaMwari, iye akandipindura pazuva rokutambudzika kwangu uye iye akanga aneni kwose kwandakaenda. Saka vakapa Jakobho vamwari vavatorwa vose vavaiva navo nemhete dzaiva munzeve dzavo, uye Jakobho akazvifusira pasi pomuoki weShekemu. Ipapo vakasimuka. Kutya kwaMwari kwakawira pamusoro pamaguta ose akavapoteredza, zvokuti hakuna munhu akavatevera. Jakobho navanhu vose vaaiva navo vakasvika kuRuzi, ndiro Bheteri, munyika yeKenani. Akavaka aritari ipapo akatumidza nzvimbo iyo zita rokuti Eri Bheteri, nokuti Mwari akazviratidza kwaari ipapo paakanga achitiza mukoma wake. Zvino Dhebhora, mureri waRabheka, akafa akavigwa pasi pomuoki mujinga reBheteri. Saka pakatumidzwa zita rokuti Aroni pakuti, Shure kwokudzokera kwaJakobho kuPadhani Aramu, Mwari akazviratidza zvakare uye akamuropafadza. Mwari akati kwaari, Zita rako ndiJakobho, asi hauchanzi Jakobho, zita rako richanzi Israeri. Saka akamutumidza zita rokuti Israeri. Uye Mwari akati kwaari, Ndini Mwari woWamasimba Ose, berekanai muwande, Rudzi neboka rendudzi zvichabva kwauri, uye madzimambo achabuda kubva mauri. Nyika yandakapa Abhurahama naIsaka ndinoipawo kwauri, uye ndichapa nyika ino kuzvizvarwa zvako zvinokutevera. Ipapo Mwari akakwira kudenga akabva panzvimbo yaakanga ataura naye. Jakobho akamisa mbiru yebwe panzvimbo iyo Mwari akanga ataura naye uye akadururira chipiriso chinonhuhwira pairi. Akadirawo mafuta pariri. Jakobho akatumidza nzvimbo iyo Mwari akanga ataura naye kuti Bheteri. Ipapo vakapfuurira mberi kubva kuBheteri vachiri chinhambwe neEfutari. Rakeri akatanga kurwadziwa uye akatambudzika zvikuru, uye paakanga achitambudzika zvikuru pakupona mwana, mbuya vaimuchengeta vakati kwaari, Usatya, nokuti uno mumwe mwanakomana. Paakabudisa mweya wake, nokuti akanga ofa, akatumidza mwanakomana wake zita rokuti Bhenioni, asi baba vake vakamutumidza zita rokuti Bhenjamini. Saka Rakeri akafa akavigwa munzira yaienda kuEfurati, ndiro Bheterehema. Pamusoro peguva rake Jakobho akaisa mbiru, uye kusvikira zuva ranhasi mbiru iyi inoratidza guva raRakeri. Israeri akapfuurira mberi zvakare akandodzika tende rake seri kweMigidhari Edheri. Israeri achiri kugara munyika iyo, Rubheni akapinda akandovata nomurongo wababa vake Bhiriha, uye Israeri akanzwa nezvazvo. Jakobho akanga ana vanakomana 12. Vanakomana vaRea vaiti Rubheni, dangwe raJakobho, Simeoni, Revhi, Judha, Isakari naZebhuruni. Vanakomana vaRakeri vaiva Josefa naBhenjamini. Vanakomana vaBhiriha murandakadzi waRakeri vaiva Dhani naNafutari. Vanakomana vaZiripa murandakadzi waRea vaiva Gadhi naAsheri. Ava ndivo vanakomana vaJakobho vaakabereka muPadhani Aramu. Jakobho akasvika kumusha kuna baba vake Isaka paMamure, pedyo neKiriati Abha, ndiro Hebhuroni, uko kwakambogara Abhurahama naIsaka. Isaka akararama kwamakore 160. Ipapo akabudisa mweya wake akafa akasanganiswa navanhu vake, akwegura kwazvo, uye vanakomana vake Esau naJakobho vakamuviga. Genesisi chitsauko chemakumi matatu nenhanhatu. Iyi ndiyo nhoroondo yaIsau, ndiye Edhomu. Isau akatora mukadzi wake kubva kuvakadzi veKenani, Adha mwanasikana waEroni muHiti, naOhoribhama mwanasikana waAna muzukuru waZibheoni muHivhi, uyewo Bhasemati mwanasikana waIshmaeri hanzvadzi yaNebhayoti. Adha akaberekera Isau Erifazi, Bhasemati akabereka Reueri, uye Ohoribhama akabereka Jeushi. Jaramu naKora ndivo vana vaIsau vaakaberekerwa muKenani. Isau akatora vakadzi vake navanakomana vake uye vanasikana vake navamwe vose veimba yake, pamwe chete nemombe dzake nezvimwe zvipfuwo zvake nepfuma yake yose yaakanga awana muKenani, akaenda kunyika yakanga iri kure nomunun'una wake Jakobho. Pfuma yakanga yawanda kwazvo kuti vagare pamwe chete, nyika yavaigara yakanga isisavaringani vose nokuda kwezvipfuwo zvavo. Saka Isau, ndiye Edhomu, akandogara kunyika yezvikomo yeSeiri. Iyi ndiyo nhoroondo yaIsau baba vaEdhomu munyika yezvikomo yeSeiri. Aya ndiwo mazita avanakomana vaIsau, Erifazi mwanakomana womukadzi waIsau, Adha, Reueri mwanakomana waBhasemati mukadzi waIsau. Vanakomana vaErifazi vaiva Temani, Omari, Zefo, Gatami naKenazi. Mwanakomana waIsau Erifazi naiyewo akanga ano murongo ainzi Timina, uyo akamuberekera Amareki. Ava ndivo vaiva vazukuru vaAdha mukadzi waIsau. Vanakomana vaReueri vaiva Nahati, Zera, Shama naMiza. Ava ndivo vaiva vazukuru vaBhasemati mukadzi waIsau. Vanakomana vaOhoribhama mukadzi waIsau, mwanasikana waAna, muzukuru waZibheoni, vaakaberekera Isau vaiva Jeushi, Jaramu naKora. Aya ndiwo aiva madzishe pakati pezvizvarwa zvaIsau. Vanakomana vaErifazi dangwe raIsau vaiva madzishe Temani, Omari, Sefo, Kenazi, Kora, Gatami naAmareki. Aya ndiwo madzishe akabva kuna Erifazi. muEdhomu vaiva vazukuru vaAdha. Vanakomana vaReueri mwanakomana waIsau vaiva madzishe Nahati, Zera, Shama naMiza. Aya ndiwo madzishe akabva kuna Reueri muEdhomu vakanga vari vazukuru vaBhasemati muzukuru waIsau. Vanakomana vaOhoribhama mukadzi waIsau vaiva madzishe Jeushi, Jaramu naKora. Aya ndiwo madzishe akabva kuna Ohoribhama mukadzi waIsau mwanasikana waAna. Ava ndivo vaiva vanakomana vaIsau ndiye Edhomu uye aya ndiwo madzishe avo. Ava ndivo vakanga vari vanakomana vaSeiri muHori vakanga vachigara mudunhu iroro, Rotani, Shobhari, Zibheoni, Ana, Dhishoni, Ezeri naDhishani. Vanakomana ava vaSeiri muEdhomu vakanga vari madzishe avaHori. Vanakomana vaRotani vaiva Hori naHomani. Timina akanga ari hanzvadzi yaRotani. Vanakomana vaShobhari vaiva Arivhani, Manahati, Ebhari, Shefo naOnami. Vanakomana vaZibheoni vaiva Aiya naAna, uye ndiye uya Ana akawana matsime emvura inopisa mugwenga paakanga achifudza mbongoro dzababa vake Zibheoni. Vanakomana vaAna vaiva Dhishoni naOhoribhama, mwanakomana waAna. Vanakomana vaDhishoni vaiva Hemidhani, Eshibhani, Itirani naKerani. Vanakomana vaEzeri vaiva Bhirihani, Zaavhani naAkani. Vanakomana vaDhishani vaiva Uzi naArani. Aya ndiwo akanga ari madzishe avaHori, Rotani, Shobhari, Zibheoni, Ana, Dhishoni, Ezeri naDhishani. Aya ndiwo akanga ari madzishe avaHori zvichienderana namarudzi avo munyika yeSeiri. Aya ndiwo madzimambo akatonga muEdhomu pasati pambova namambo upi zvake akatonga muIsraeri. Bhera mwanakomana waBheori akava mambo weEdhomu. Guta rake rakatumidzwa zita rokuti Dhinihabha. Bhera akati afa, Jobhabhi mwanakomana waZera aibva kuBhozira akamutevera paumambo. Jobhabhi akati afa, Hushami aibva kunyika yavaTemani akamutevera paumambo. Hushani akati afa, Hadhadhi mwanakomana waBhedhadhi uya akakunda Midhiani munyika yaMoabhu akamutevera paumambo. Guta rake rakatumidzwa zita rokuti Avhiti. Hadhadhi akati afa, Samura aibva kuMasireka akamutevera paumambo. Samura akati afa, Shauri aibva kuRehobhoti parwizi akamutevera paumambo. Shauri akati afa, Bhaari Hanani mwanakomana waAkibhori akamutevera paumambo. Bhaari Hanani mwanakomana waAkibhori akati afa, Hadhari akamutevera paumambo. Guta rake rakatumidzwa zita rokuti Pua, uye zita romukadzi wake rainzi Mehetabheri, mwanasikana waMatiredhi, mwanasikana waMezahabhi. Aya ndiwo madzishe akabva kuna Isau namazita avo maererano nedzimba dzavo namatunhu avo, Timina, Arivha, Jeteti, Ohoribhama, Era, Pinoni, Kenazi, Temani, Mibhiza, Magidhieri naIramu. Aya ndiwo akanga ari madzishe eEdhomu maererano namagariro avo munyika yavakatora. Genesisi chitsauko chemakumi matatu nenomwe. Jakobho akagara munyika yakanga yambogarwa nababa vake, iyo nyika yeKenani. Iyi ndiyo nhoroondo yaJakobho. Josefa, jaya ramakore 17, akanga achifudza makwai pamwe chete namadzikoma ake, vanakomana vaBhiriha navanakomana vaZiripa, vakadzi vababa vake, uye akauya namashoko akaipa kuna baba vavo pamusoro pavo. Zvino Israeri akanga achida Josefa kupfuura vamwe vavanakomana vake, nokuti akanga aberekwa panguva youtana hwake, uye akamuitira nguo yakaisvonaka. Madzikoma ake akati aona kuti baba vavo vaimuda kupfuura ani zvake pakati pavo, vakamuvenga uye vakasagona kutaura naye mashoko akanaka. Josefa akarota hope, uye paakaudza madzikoma ake izvozvo, vakanyanya kumuvenga. Akati kwavari, Inzwai hope dzandakarota idzi. Takanga tichisunga zvisote zvezviyo kumunda. Onei pakarepo chisote changu chakasimuka chikamira chakati twi, asi zvisote zvenyu zvakaungana zvakapoteredza changu uye zvikakotama kwachiri. Madzikoma ake akati kwaari, Ko iwe unoda kutitonga here? Ko zvirokwazvo uchatitonga here iwe? Uye vakanyanyisa kumuvenga nokuda kwokurota kwake uye nokuda kwezvaakanga ataura. Ipapo akarotazve dzimwe hope uye akadzitaura kumadzikoma ake akati, Inzwai, ndarota dzimwe hope, uye panguva iyi zuva nomwedzi nenyeredzi 11 zvanga zvichindipfugamira. Paakaudza baba vake pamwe chete namadzikoma ake, baba vake vakamutsiura vakati, Kurotai kwawakaita uku? Ko, mai vako neni namadzikoma ako tichauya kuzokupfugamira here iwe? Zvirokwazvo, madzikoma ake akamuitira godo, asi baba vake vakazvichengeta mumwoyo mavo. Zvino madzikoma ake akanga abuda kundofudza makwai ababa vavo pedyo neShekemu. Uye Israeri akati kuna Josefa, Sezvaunoziva, madzikoma ako ari kufudza makwai pedyo neShekemu. Uya ndikutume kwavari. Iye akati, Zvakanaka. Saka akati kwaari, Enda undoona kana zvinhu zvakanaka kumadzikoma ako nezvipfuwo, ugodzoka kwandiri neshoko. Ipapo akamutuma achibva napamupata weHebhuroni. Josefa akati asvika kuShekemu, mumwe murume akamuwana achidzungaira musango akamubvunza akati, Uri kutsvakeiko? Akapindura akati, Ndiri kutsvaka madzikoma angu. Mungandiudzawo kwavanofudzira makwai avo here? Murume uya akati, Vabva pano, ndavanzwa vachiti, Ngatiendei kuDhotani. Saka Josefa akavatevera madzikoma ake akandovawana pedyo neDhotani. Asi vakamuona achiri kure asati asvika kwavari, vakarangana kumuuraya. Vakataurirana vachiti, Hoyo muroti uya ouya. Uyai zvino timuuraye tigomukanda mune rimwe ramatsime aya tigoti adyiwa nechikara. Ipapo tichazoona zvinobva pakurota kwake. Rubheni akati anzwa izvi, akaedza kumununura kubva mumaoko avo. Akati, Ngatiregei kumuuraya. Regai kuteura ropa. Mukandei mutsime iri munomugwenga, asi regai kutambanudza maoko enyu paari. Rubheni akareva izvozvi kuti amununure kwavari uye kuti agomudzosera kuna baba vake. Saka Josefa akati asvika kumadzikoma ake, vakamubvisa nguo yake, iyo nguo iya yakanga yakaisvonaka yaiva namavara mavara yaakanga akapfeka, uye vakamutora vakamukanda mutsime. Zvino tsime rakanga rapwa risina mvura. Pavakagara kuti vadye zvokudya zvavo, vakasimudza meso avo vakaona ngoro dzavaIshumaeri dzichibva kuGiriyadhi. Ngamera dzavo dzakanga dzakatakura zvinonhuhwira, bharimu nemura, uye vakanga vachienda nazvo kuIjipiti. Judha akati kuhama dzake, Tichawaneiko kana tikauraya munun'una wedu tikafushira ropa rake? Uyai, ngatimutengesei kuvaIshumaeri ava tirege kutambanudza maoko edu paari. Pamusoro pezvo, iye munun'una wedu, nyama yedu neropa redu. Madzikoma ake akatenderana. Saka vashambadziri veMidhiani vakati vasvika, madzikoma ake akabudisa Josefa kubva mutsime vakamutengesa kuvaIshumaeri namashekeri 20 esirivha, ivo vakaenda naye kuIjipiti. Rubheni paakadzokera kutsime uye akawana Josefa asisimo, akabvarura nguo dzake. Akadzokerazve kuvanun'una vake akati, Mukomana haasisimo, zvino ndichaendepiko? Ipapo vakatora nguo yaJosefa, vakauraya mbudzi ndokunyika nguo iya muropa. Vakatora nguo iya yakaisvonaka vakaenda nayo kuna baba vavo vakati, Takanonga ichi, cherechedzai muone kana ingava nguo yomwanakomana wenyu here. Akaiziva akati, Inguo yomwanakomana wangu, zvimwe zvikara zvesango zvamudya. Zvirokwazvo Josefa akabvamburwa-bvamburwa. Ipapo Jakobho akabvarura nguo dzake akapfeka nguo dzamasaga akachema mwanakomana wake kwamazuva mazhinji. Vanakomana vake navanasikana vake vose vakauya kuzomunyaradza, asi akaramba kunyaradzwa akati, Kwete, ndichaburuka kuguva ndichichema mwanakomana wangu. Saka baba vake vakamuchema. Zvirokwazvo vaMidhiani vakatengesa Josefa muIjipiti kuna Potifa, mumwe wavabati vaFaro, mukuru wavarindi. Genesisi chitsauko chemakumi matatu nesere. Panguva iyoyo Judha akabva kuhama dzake akaburuka akandogara nomurume wokuAdhurama ainzi Hira. Ikoko Judha akasangana nomwanasikana womumwe murume muKenani ainzi Shua, akamuwana uye akavata naye. Akava nemimba akabereka mwanakomana, zita rake rainzi Eri. Akaitazve imwe mimba akabereka mwanakomana uye akamutumidza zita rokuti Onani. Akabereka mumwezve mwanakomana akamutumidza zita rokuti Shera, akamuberekera kuKezibhi. Judha akatorera dangwe rake Eri mukadzi. uye zita rake rainzi Tamari. Asi Eri, dangwe raJudha, akanga akaipa pamberi paJehovha, saka Jehovha akamuuraya. Ipapo Judha akati kuna Onani, Vata nomukadzi womukoma wako umuitire zvawakafanira kuita kwaari somunun'una, kuti uberekere mukoma wako vana. Asi Onani akaziva kuti vana havaizova vake, saka pose paaivata nomukadzi womukoma wake, aiteurira mbeu pasi kuti arege kuberekera mukoma wake vana. Zvaakaita zvakanga zvakaipa pamberi paJehovha, saka akamuurayawo. Ipapo Judha akati kuna Tamari mukadzi womwana wake, Gara hako uri chirikadzi mumba mababa vako kusvikira mwanakomana wangu Shera akura, nokuti akafunga kuti naiye angafawo sezvakaita madzikoma ake. Saka Tamari akaenda akandogara mumba mababa vake. Shure kwenguva refu, mukadzi waJudha, mwanasikana waShua, akafa. Judha akati anyaradzwa kubva pakuchema kwake, akakwidza akaenda kuTimina kuvarume vakanga vachiveura makwai. Uye shamwari yake Hira muAdhuramu akaenda naye. Tamari akati audzwa kuti, Vatezvara vako vari kuuya kuTimina kuti vandoveura makwai avo, akabvisa nguo dzechirikadzi akazvifukidza nechifukidzo chokumeso kuti azvivanze, uye ipapo akagara pasi pasuo rinopinda kuEnaimi, uri munzira inoenda kuTimina, nokuti akaona kuti kunyange zvazvo Shera akanga akura, haana kunge apiwa kwaari kuti ave mukadzi wake. Judha akati amuona akafunga kuti chifeve, nokuti akanga akafukidzwa uso hwake. Asingazivi kuti akanga ari muroora wake, akaenda kwaari parutivi rwenzira akati, Uya zvino, rega ndivate newe. Iye akati, Unozondipei kuti ndivate newe? Iye akati, Ndingakupa mbudzana kubva muboka rangu rembudzi. Iye akati, Ungandipa chimwe chinhu here kuti chive chitsidzo kusvikira wazonditumira? Iye akati, Ndingakupa chitsidzo cheiko? Akapindura akati, Mhete yako yechisimbiso norutambo rwayo, netsvimbo iri muruoko rwako. Saka akamupa izvozvo, uye akavata naye. Uye akava nemimba naye. Shure kwokubva kwake ipapo akabvisa chifukidzo ndokubva apfekazve nguo dzake dzechirikadzi. Zvichakadaro, Judha akatuma shamwari yake muAdhuramu nembudzana iya kuitira kuti chitsidzo chake chidzoswe kwaari kubva kumukadzi uya, asi haana kumuwana. Akabvunza varume vaigara ikoko akati, Chiripiko chifeve chaigara parutivi rwenzira yeEnaimi? Ivo vakati, Hapana kumbova nechifeve pano. Saka iye akadzokerazve kuna Judha akandoti, Handina kumuwana. Pamusoro paizvozvo, vanhu vanogara ikoko vakati, Hakuna kumbova nechifeve kuno. Ipapo Judha akati, Regai achengete zvaanazvo, kuti arege kuzova chiseko. Zvakadaro, ndanga ndamutumira mbudzana iyi, asi hauna kugona kumuwana. Shure kwemwedzi inenge mitatu, Judha akaudzwa kuti, Muroora wako Tamari ava nemhosva youfeve, uye nokuda kwaizvozvo ava nemimba. Judha akati, Mubudisei apiswe afe. Zvino paakanga achibudiswa, akatumira shoko kuna vatezvara vake akati, Ndine mimba yomuridzi wezvinhu izvi. Uye akatizve, Onai kana mungaziva mwene wemhete yechisimbiso iyi, norutambo rwayo netsvimbo iyi. Judha akazviziva uye akati, Iye akarurama kupfuura ini, sezvo ndanga ndisingadi kumupa kumwanakomana wangu Shera, uye haana kuzovata naye zvakare. Nguva yake yokupona yakati yasvika, mudumbu make makanga muna vanakomana vaviri. Paakanga achipona, mumwe wavo akabudisa ruoko rwake, saka vanyamukuta vakatora rushinda rutsvuku vakamusunga paruoko rwake uye vakati, Uyu ndiye atanga kubuda. Asi akati adzoserazve ruoko rwake mukati, munun'una wake akabuda, uye vakati, Saka ndiwo mabudiro awaita nhai? Uye akatumidzwa zita rokuti Perezi. Ipapo mukoma wake akanga ano rushinda rutsvuku paruoko rwake akabuda uye akatumidzwa zita rokuti Zera. Genesisi chitsauko chemakumi matatu nepfumbamwe. Zvino Josefa akanga atorwa akaendeswa kuIjipiti. Potifa muIjipita, uyo akanga ari mumwe wamachinda aFaro, ari mukuru wavarindi, akamutenga kuvaIshumaeri, avo vakanga vamuendesa ikoko. Jehovha akanga ana Josefa uye akaita kuti abudirire, uye aigara mumba momuIjipita tenzi wake. Tenzi wake akati achiona kuti Jehovha akanga anaye uye kuti Jehovha akamuita kuti abudirire muzvinhu zvose zvaakanga achiita, Josefa akawana nyasha pamberi pake uye akava mubatiri wake. Potifa akamuita kuti ave mutariri weimba yake uye akamuita muchengeti wezvinhu zvose zvakanga zviri zvake. Kubvira panguva yaakamuisa kuti ave mutariri weimba yake nowezvinhu zvose zvaaiva nazvo, Jehovha akaropafadza imba yomuIjipita nokuda kwaJosefa. Maropafadzo aJehovha akanga ari pamusoro pezvinhu zvose zvakanga zviri zvaPotifa, zvose mumba nomumunda. Saka akaisa mumaoko aJosefa zvinhu zvose zvaakanga anazvo. Josefa ari mutariri, iye haana kumbova nehanya nezvimwe zvinhu kunze kwezvokudya zvaaidya bedzi. Zvino Josefa akanga akanyatsoumbwa akanaka, uye shure kwechinguva mukadzi watenzi wake akatarira Josefa ndokubva ati kwaari, Uya uzovata neni. Asi akaramba akati kwaari, Ini somutariri, tenzi wangu haana kuva nehanya nezvinhu zvose zviri mumba make, zvose zvaanazvo akazviisa mumaoko angu. Hamuna munhu mukuru muno mumba kupfuura ini. Tenzi wangu havana kundinyima kana chinhu chimwe zvacho kunze kwenyu, nokuti imi muri mukadzi wavo. Zvino ndingaitirei chinhu chakaipa kudai uye ndichitadzira Mwari? Uye kunyange zvake aitaura naJosefa zuva nezuva, iye akaramba kuenda panhoo yake kana kutombova naye. Rimwe zuva akapinda mumba kuti andoita mabasa ake, uye kwakanga kusina mumwe wavashandi vomumba aivamo. Akamubata nejasi rake uye akati, Uya kumubhedha uzovata neni. Asi akasiya jasi rake muruoko rwake akamhanya ndokubuda kunze kwemba. Akati aona kuti asiya jasi rake muruoko rwake uye kuti akanga abuda kunze kwemba, akadanidzira kuvashandi akati, Tarirai muHebheru uyu akauyiswa kwatiri kuti azotidadira! Apinda muno kuti azovata neni, asi ndaridza mhere. Paanzwa ndoridza mhere kuti ndibatsirwe, abva asiya jasi rake pandiri ndokutizira kunze kwemba. Akachengeta jasi rake parutivi pake kusvikira tenzi wake auya kumba. Ipapo akamutaurira nyaya iyi akati, Uya muranda wechiHebhuru wamakauyisa kwatiri akauya kwandiri kuti azondidadira. Asi pandangoridza mhere kuti ndibatsirwe, akabva asiya jasi rake pandiri ndokutizira kunze kwemba. Tenzi wake akati anzwa nyaya yaakaudzwa nomukadzi wake achiti, Izvi ndizvo zvandakaitirwa nomuranda wako, akavira nehasha. Tenzi waJosefa akamutora akamuisa mutorongo, nzvimbo yaichengeterwa vasungwa vamambo. Saka akava mutorongo. Jehovha akava naJosefa akamunzwira tsitsi akamuitira nyasha pamberi pomutariri womutorongo. Saka mutariri womutorongo akaita kuti Josefa ave mutariri wavose vaiva vakabatwa mutorongo, uye ndiye aiona nezvose zvaiitwa imomo. Mutariri wetorongo akanga asina hanya nechinhu chipi zvacho chaiva pasi paJosefa, nokuti Jehovha akanga ana Josefa uye akaita kuti abudirire pane zvose zvaaiita. Genesisi chitsauko chemakumi mana. Shure kwaizvozvo mudiri nomubiki wamambo weIjipiti vakatadzira tenzi wavo, mambo weIjipiti. Faro akatsamwira varanda vake vaviri, mudiri mukuru nomubiki mukuru. Akaita kuti vachengetwe mumba yomukuru wavarindi, mutorongo rimwe chetero makanga makapfigirwa Josefa. Mukuru wavarindi akavatumira kuna Josefa, akavachengeta uye vakava muchitokisi kwechinguva. Vose vari vaviri vakarota hope, mudiri nomubiki wamambo weIjipiti, avo vakanga vakabatwa vari mutorongo, vakarota usiku humwe chetehwo, uye kurota kumwe nokumwe kwakanga kune zvakunoreva. Josefa akati auya kwavari mangwanani akatevera, akaona kuti vakanga vakasurukirwa. Saka akabvunza varanda vaFaro vakanga vari muchitokisi naye mumba matenzi wake akati, Seiko nhasi zviso zvenyu zvichipunyaira kudai? Vakapindura vakati, Tose tiri vaviri tarota hope, asi hakuna munhu angadzidudzira. Ipapo Josefa akati kwavari, Ko, kududzira hakuzi kwaMwari here? Ndiudzei kurota kwenyu. Saka mudiri mukuru akataurira Josefa kurota kwake. Akati kwaari, Mukurota kwangu ndaona muzambiringa pamberi pangu, uye mumuzambiringa manga mune matavi matatu. Wati uchangobuka waita maruva, uye masumbu awo aibva akava mazambiringa. Mukombe waFaro wanga uri muruoko rwangu, uye ndatora mazambiringa ndikaasvinira mumukombe waFaro, uye ndikaisa mukombe muruoko rwake. Josefa akati kwavari, Uku ndiko kududzirwa kwadzo. Matavi matatu ndiwo mazuva matatu. Mukati mamazuva matatu Faro achasimudza musoro wako agokudzosera pabasa rako, uye achaisa mukombe waFaro muruoko rwake, sezvawaisimboita pawakanga uri mudiri wake. Asi pazvinenge zvakunakira iwe, undirangarire uye undiitirewo ngoni, undireverere kuna Faro kuti ndigobudiswa mutorongo rino, nokuti ndakatorwa nokumanikidzwa kubva kunyika yavaHebhuru, kunyange pano handina kuita chinhu chakafanira kuti ndipinzwe mugomba rino. Mubiki mukuru akati aona kuti Josefa akanga apa dudziro yakanaka, akati kuna Josefa, Neniwo ndarota hope. Pamusoro pangu panga pane matengu matatu echingwa. Mudengu rapamusoro manga mune mhando dzose dzezvinhu zvakabikwa zvaFaro, asi shiri dzanga dzichidya kubva mudengu ranga riri pamusoro pangu. Josefa akati, Uku ndiko kududzirwa kwazvo, Matengu matatu ndiwo mazuva matatu. Mukati mamazuva matatu Faro achasimudza musoro wako kubva pauri agokuturika pamuti, uye shiri dzichadya nyama yako. Zvino zuva rechitatu rakanga riri zuva rokuzvarwa kwaFaro, uye akaitira varanda vake vose mutambo. Akasimudza misoro yavaranda vake vaiti mudiri mukuru nomubiki mukuru pamberi pavaranda vake. Akadzosera mudiri mukuru pabasa rake zvokuti akaisazve mukombe muruoko rwaFaro. Asi akaturika mubiki mukuru pamuti, sezvazvakanga zvataurwa naJosefa kwavari mukududzira kwake. Kunyange zvakadaro hazvo, mudiri mukuru haana kurangarira Josefa, akamukanganwa. Genesisi chitsauko chemakumi mana neimwe. Makore maviri azere akati apfuura, Faro akarota hope. Akanga amire parwizi Nairi, uye mhou nomwe dzakanga dzakanaka dzakakora dzakabuda murwizi dzikafura pakati petsanga. Shure kwadzo dzimwe mhou nomwe dzakanga dzakashata uye dzakaonda dzakabuda muNairi dzikamira parutivi rwedziya dzaiva kumahombekombe orwizi, uye mhou dziya dzakanga dzakashata dzakaonda dzakadya mhou dziya dzakanga dzakanaka uye dzakakora. Ipapo Faro akapepuka. Akavatazve hope uye akarota kechipiri, hura dzezviyo nomwe dzakanga dzakakora uye dzakanaka dzakanga dzichikura padzinde rimwe. Shure kwadzo dzimwe hura nomwe dzezviyo dzakabuda dzakatetepa uye dzakapiswa nemhepo yokumabvazuva. Hura dzezviyo dzakatetepa dzakamedza dziya nomwe dzakanga dzakakora, hura dzakanga dzizere. Ipapo akapepuka, onei, kwakanga kuri kurota. Mangwanani pfungwa dzake dzakatambudzika, saka akatuma shoko kun'anga dzose navachenjeri veIjipiti. Faro akavaudza kurota kwake, asi hakuna munhu akagona kuzvidudzira kwaari. Ipapo mudiri mukuru akati kuna Faro, Nhasi ndinorangarira kutadza kwangu. Pane imwe nguva Faro akatsamwira varanda vake uye akandipfigira ini nomubiki mukuru mumba momukuru wavarindi. Mumwe nomumwe wedu akarota hope usiku humwe chetehwo, uye kurota kumwe nokumwe kwaiva nodudziro yako. Zvino jaya rechiHebhuru rakanga rinesu, iye muranda womukuru wavarindi, takamuudza kurota kwedu, iye akakududzira kwatiri, achipa murume mumwe nomumwe dudziro dzehope dzake. Uye zvinhu zvakaitika chaizvo sezvaakadudzira kwatiri. Ini ndakadzoserwa pabasa rangu, uye mumwe murume uye akasungirirwa. Saka Faro akatuma vanhu kuna Josefa, uye akakurumidza kubudiswa mugomba. Akati aveurwa musoro uye apfeka dzimwe nguo, akauya pamberi paFaro. Faro akati kuna Josefa, Ndakarota hope, uye hakuna munhu akagona kudzidudzira. Asi ndanzwa zvarehwa nezvako, kuti paunonzwa kurota uku, unogona kukududzira. Josefa akapindura Faro akati, Ini handigoni kuzviita, asi Mwari achapa Faro mhinduro yaanoda. Ipapo Faro akati kuna Josefa, Mukurota kwangu ndakanga ndimire pamahombekombe aNairi. Ipapo ndikaona mhou nomwe dzichibuda murwizi, dzakakora uye dzakanaka, uye dzikafura pakati petsanga. Shure kwadzo dzimwe mhou nomwe dzakabuda dzine nzara uye dzakashata uye dzakaonda. Handisati ndamboona mhou dzakaipa kudai munyika yose yeIjipiti. Mhou dzakaonda uye dzakashata dzakadya mhou nomwe dziya dzakakora dzakanga dzatanga kuuya. Asi kunyange zvazvo dzakadzidya, hakuna munhu aigona kuona kuti dzakanga dzaita izvozvo, dzaingoratidzika kushata sezvadzakanga dzakaita kare. Ipapo ndakapepuka. Mukurota kwangu ndakaonawo hura nomwe dzezviyo dzizere uye dzakanaka dzichikura padzinde rimwe chete. Shure kwadzo dzimwe hura nomwe dzakamera, dzakasvava, dzakaonda uye dzakapiswa nemhepo yokumabvazuva. Hura dziya dzakaonda dzakamedza dziya hura nomwe dzakanga dzakanaka. Ndakaudza n'anga izvi, asi hakuna akagona kunditsanangurira. Ipapo Josefa akati kuna Faro, Kurota kwaFaro ndokumwe uye kwakafanana. Mwari akaratidza kuna Faro zvinhu zvaava kuda kuita. Mhou nomwe dzakanaka ndiwo makore manomwe uye hura nomwe dzakanaka dzezviyo ndiwo makore manomwe amaguta. Kurota uku kumwe chete uye kwakafanana. Mhou nomwe dzakaonda uye dzakashata dzakakwira pashure ndiwo makore manomwe, ndizvowo nehura nomwe dzezviyo dzisingabatsiri dzakapiswa nemhepo yokumabvazuva ndiwo makore manomwe enzara. Zvakangoita sezvandataura kuna Faro ndichiti, Mwari aratidza Faro zvaava kuda kuita. Makore manomwe amaguta makuru ari kuuya munyika yose yeIjipiti, asi makore manomwe enzara achatevera. Ipapo maguta ose omuIjipiti achakanganwikwa, uye nzara ichaparadza nyika. Maguta omunyika haachazongorangarirwi, nokuti nzara inoatevera ichava huru kwazvo. Kurota uku kwapiwa kuna Faro nenzira mbiri, nokuti nyaya iyi yarongwa zvizere naMwari, uye Mwari achazviita nokukurumidza. Zvino Faro ngaatsvake munhu anonzwisisa uye akachenjera, amugadze kuti ave mutariri wenyika yeIjipiti. Faro ngaagadze vatariri pamusoro penyika kuti vaunganidze chikamu chimwe chete muzvishanu chezvichakohwewa muIjipiti mukati mamakore manomwe aya amaguta. Vanofanira kuunganidza zvokudya zvose zvamakore aya akanaka ari kuuya uye vagochengeta zviyo pasi pesimba raFaro zvinofanira kuchengetwa kuti zvizove zvokudya. Zvokudya izvi zvinofanira kuchengeterwa nyika kuti zvigozoshandiswa panguva yamakore manomwe enzara achauya pamusoro peIjipiti, kuitira kuti nyika irege kuparadzwa nenzara. Urongwa uhu hwakaratidza kuva hwakanaka kuna Faro nokuvaranda vake vose. Saka Faro akavabvunza akati, Tingawana here munhu akaita somurume uyu, munhu ane mweya waMwari maari? Ipapo Faro akati kuna Josefa, Sezvo Mwari aita kuti izvi zvose zvizivikanwe newe, hakuna munhu anoziva uye akachenjera sewe. Iwe uchava mutariri womuzinda wangu navanhu vangu vose, uye vanhu vangu vose vanofanira kuzviisa pasi pezvaunovarayira. Ndichava mukuru kwauri pachigaro choushe chete. Saka Faro akati kuna Josefa, Ndakugadza kuti uve mutariri wenyika yose yeIjipiti. Ipapo Faro akabvisa mhete yake pamunwe wake akaiisa pamunwe waJosefa. Akamupfekedza nguo dzakaisvonaka uye akaisa uketani hwegoridhe pamutsipa wake. Akamuita kuti akwire pangoro yake ari wechipiri pakutungamirira uye vanhu vakadanidzira pamberi pake vachiti, Dziurai nzira! Nokudaro akamuita mutariri weIjipiti yose. Ipapo Faro akati kuna Josefa, Ndini Faro, asi pasina shoko rawataura iwe hakuna munhu achasimudza ruoko rwake kana rutsoka rwake munyika yose yeIjipiti. Faro akatumidza Josefa zita rokuti Zafenati Panea uye akamupa Asenati mwanasikana waPotifera muprista waOni kuti ave mukadzi wake, uye Josefa akafamba munyika yose yeIjipiti. Josefa akanga ava namakore 30 okuberekwa paakapinda pabasa raFaro, mambo weIjipiti. Uye Josefa akabuda kubva pamberi paFaro akafamba munyika yose yeIjipiti. Panguva yamakore manomwe amaguta, nyika yakabereka zvizhinji kwazvo. Josefa akaunganidza zvokudya zvose zvakawanikwa mumakore manomwe aya amaguta muIjipiti, akazviunganidza mumaguta. Muguta rimwe nerimwe akaisa zvokudya zvaibva muminda yakapoteredza. Josefa akaunganidza zviyo zvakawanda kwazvo sejecha regungwa. Zvakanga zvakawanda zvokuti haana kuzokwanisa kuzvinyora, nokuti zvakanga zvisingagoni kuyerwa. Makore enzara akati asvika, Josefa akanga aberekerwa vanakomana vaviri naAsenati mwanasikana waPotifera, muprista waOni. Josefa akatumidza dangwe rake zita rokuti Manase, akati, Nokuti Mwari akaita kuti ndikanganwe kutambudzika kwangu kwose navose veimba yababa vangu. Mwanakomana wake wechipiri akamutumidza zita rokuti Efuremu, akati, Nokuti Mwari akaita kuti ndive nezvibereko munyika yokutambudzika kwangu. Makore manomwe amaguta muIjipiti akasvika pakupera, uye makore manomwe enzara akatanga, sezvazvakanga zvarehwa naJosefa. Kwakava nenzara mune dzimwe nyika dzose, asi munyika yose yeIjipiti maiva nezvokudya. Ijipiti yose payakatanga kunzwa nzara, vanhu vakatanga kuchemera zvokudya kuna Faro. Ipapo Faro akaudza vaIjipiti vose akati, Endai kuna Josefa muite zvaanokuudzai. Nzara yakati yapararira munyika yose, Josefa akazarura matura akatengesa zviyo kuvaIjipiti, nokuti nzara yakanga iri huru munyika yose yeIjipiti. Uye nyika dzose dzakauya kuzotenga zviyo kuIjipiti kubva kuna Josefa, nokuti nzara yakanga iri huru munyika dzose. Genesisi chitsauko chemakumi mana nembiri. Jakobho akati anzwa kuti kuIjipiti kwaiva nezviyo, akati kuvanakomana vake, Seiko muchiramba makangotarisana? Akaenderera mberi akati, Ndanzwa kuti kuIjipiti kune zviyo. Burukai muende ikoko munonditengera zviyo, kuitira kuti tirarame tirege kufa. Ipapo madzikoma aJosefa gumi vakaburuka vakaenda kundotenga zviyo kuIjipiti. Asi Jakobho haana kuendesa Bhenjamini, munun'una waJosefa, pamwe chete navamwe, nokuti akanga achitya kuti zvakaipa zvaizomuwira. Saka vanakomana vaIsraeri vakanga vari pakati pavaya vakaenda kundotenga zviyo, nokuti nzara yakanga iri munyika yeKenaniwo. Zvino Josefa akanga ari mubati wenyika, ndiye aitengesa zviyo kuvanhu vayo vose. Saka madzikoma aJosefa akati asvika, vakakotamira pasi kwaari nezviso zvavo. Josefa achingoona madzikoma ake, akavaziva, asi akaita seasingavazivi, uye akataura navo nehasha akati, Munobvepi imi? Ivo vakati, Tinobva kunyika yeKenani, tauya kuzotenga zvokudya. Kunyange zvazvo Josefa akaziva madzikoma ake, ivo havana kumuziva. Ipapo akarangarira kurota kwake pamusoro pavo akati kwavari, Muri vasori imi, mauya kuzoona nyika yedu paisina kudzivirirwa. Ivo vakapindura vakati, Kwete, ishe wedu, varanda venyu vauya kuzotenga zvokudya. Isu tose tiri vanakomana vomunhu mumwe. Varanda venyu vakatendeka, havasi vasori. Iye akati kwavari, Kwete, mauya kuzoona nyika yedu paisina kudzivirirwa. Asi vakapindura vakati, Varanda venyu vaiva gumi navaviri vari vanakomana vomunhu mumwe anogara munyika yeKenani. Gotwe ndiye ari kuna baba vedu iye zvino, iye mumwe haachisipo. Josefa akati kwavari, Ndizvo chaizvo zvandataura kwamuri ndichiti, Muri vasori imi, uye aya ndiwo maedzerwo amuchaitwa. Zvirokwazvo noupenyu hwaFaro, hamuchabvi panzvimbo ino kunze kwokunge munun'una wenyu gotwe auya pano. Tumai mumwe wenyu kuti andotora munun'una wenyu gotwe, vamwe vose vachachengetwa mutorongo, kuti mashoko enyu aedzwe, kuti zvionekwe kana muchitaura chokwadi. Kana zvisina kudaro, ipapo zvirokwazvo naFaro mupenyu muri vasori. Uye akavaisa vose mutorongo kwamazuva matatu. Pazuva rechitatu Josefa akati kwavari, Itai izvi kuti mugorarama, nokuti ndinotya Mwari. Kana muri vanhu vakatendeka, regai mumwe wenyu agare muno mutorongo, asi vamwe venyu vaende nezviyo kumhuri dzenyu dziri kuziya. Asi munofanira kuuya nomunun'una wenyu gotwe kwandiri, kuitira kuti mashoko enyu asimbiswe uye kuti murege kufa. Izvi vakazviita. Vakataurirana vachiti, Zvirokwazvo tava kurangwa nokuda kwomunun'una wedu. Takaona kutambudzika kwaakaita paakatikumbira kuti tirege kumuuraya, asi isu hatina kumuteerera. Ndokusaka nhamo iyi yauya pamusoro pedu. Rubheni akapindura akati, Ko, handina kukuudzai here kuti murege kutadzira mukomana? Asi hamuna kuda kunditeerera. Zvino tinofanira kuzvidavirira nokuda kweropa rake. Havana kuziva kuti Josefa aigona kuvanzwisisa sezvo akanga achishandisa mududziri. Akabva pavari akatanga kuchema, asi pakarepo akadzoka kwavari akatauriranazve navo. Akaita kuti Simeoni atorwe kubva pakati pavo uye kuti asungwe vakatarisa. Josefa akarayira kuti masaga avo azadzwe nezviyo, vaise mari yomumwe nomumwe musaga rake uye kuti vapiwe mbuva yorwendo rwavo. Shure kwokuitirwa kwavo izvi, vakatakudza mbongoro dzavo zviyo vakaenda. Panzvimbo yavakavata usiku mumwe wavo akazarura saga rake kuti atorere mbongoro yake zvokudya, akaona mari yake pamuromo wesaga rake. Akati kuna vamwe vake, Mari yangu yadzoserwa, heyi iri musaga rangu. Mwoyo yavo yakati rukutu, vakatarisana vachidedera, uye vakati, Chiiko ichi chataitirwa naMwari? Pavakasvika kuna baba vavo Jakobho munyika yeKenani, vakamuudza zvakanga zvaitika kwavari. Vakati, Murume anova ndiye ishe pamusoro penyika iyo. Akataura nesu nehasha uye akatiita sokunge taiva vasori munyika. Asi takati kwaari, Tiri vanhu vakatendeka, hatisi vasori. Takanga tiri vanakomana 12 vababa vamwe chete, mumwe haachipo, uye gotwe ndiye ana baba vedu zvino muKenani. Ipapo murume anova ndiye ishe panyika iyo akati kwatiri, Hechi chinhu chichandizivisa kana muri vanhu vakatendeka, Siyai mumwe wenyu neni pano, mugotakura zvokudya zvemhuri dzenyu dziri kuziya muende. Asi muuye nomunun'una wenyu gotwe kwandiri, kuitira kuti ndigoziva kuti hamusi vasori, asi kuti muri vanhu vakatendeka. Ipapo ndichadzosera mumwe wenyu kwamuri, uye uye mungazotenga henyu muno munyika. Pavakanga vachidurura masaga avo, wanei musaga nomumwe nomumwe wavo makanga mune homwe yake yesirivha. Ivo nababa vavo pavakaona mari muhomwe, vakatya. Baba vavo Jakobho vakati, Mandipedzera vana vangu, Josefa haasisipo, naSimeoni haasisipo, uye zvino munoda kutora Bhenjamini. Zvinhu zvose zviri kundimukira. Ipapo Rubheni akati kuna baba vake, Mungauraya henyu vanakomana vangu vaviri ava kana ndisina kudzoka naye kwamuri. Muisei mumaoko angu, ndichadzoka naye. Asi Jakobho akati, Mwanakomana wangu haangaburuki nemi kuti aende ikoko, Mukoma wake akafa uye ndiye chete asara. Kana zvakaipa zvikamuwira parwendo rwamuri kufamba, muchaburutsira musoro wangu wachena muguva mukusuwa. Genesisi chitsauko chemakumi mana nenhatu. Zvino nzara yakanga ichakanyanya munyika, saka vakati vadya zviyo zvose zvavakanga vabva nazvo kuIjipiti, baba vavo vakati kwavari, Dzokerai mundotitengera zvimwe zvokudya. Asi Judha akati kwavari, Murume uya akatiyambira kwazvo akati, Hamungazooni chiso changuzve kunze kwokunge munun'una wenyu auya nemi. Kana mukaendesa munun'una wedu, tichaenda kundokutengerai zvokudya. Asi kana mukasamuendesa, hatingatongoendi, nokuti murume uya akati, Hamungazooni chiso changuzve kunze kwokunge munun'una wenyu auya nemi. Israeri akabvunza akati, Seiko makauyisa dambudziko iri pamusoro pangu zvamakaudza murume uyu kuti muno mumwe munun'una? Ivo vakapindura vakati, Murume uyu akatibvunzisisa kwazvo nezvedu uye nezvemhuri yedu. Akati, Baba venyu vachiri vapenyu here? Muno mumwe munun'una here? Takangopindura mubvunzo wake zvakanaka. Ko, taiziva sei kuti aizoti, Uyai nomunun'una wenyu kuno? Ipapo Judha akati kuna Israeri baba vake, Tumai mukomana pamwe chete neni tibve taenda izvozvi, kuitira kuti isu nemi navana vedu tirarame uye tirege kufa. Ini pachangu ndichava rubatso rwokuchengetedzeka kwake. Musiyei muruoko rwangu pachangu, kana ndikasadzoka naye kwamuri ndikamuuyisa pamberi penyu, ini ndichava nemhosva pamberi penyu muupenyu hwangu hwose. Izvozvi dai tisina kunonoka tingadai takatoenda uye takatodzoka kaviri kose. Ipapo baba vavo Israeri vakati kwavari, Kana zvakadaro itai izvi zvino, Isai zvimwe zvibereko zvemichero yenyika ino zvakaisvonaka mumasaga enyu uye mugoenda nazvo sezvipo kumurume uyo, bharimu shoma shoma nouchi hushoma shoma, zvinonhuhwira nemura, nzungu dzomupistakiyo nemaarimondi. Mutakure mari yakapetwa kaviri, nokuti munofanira kudzorera mari yakanga yadzoserwa pamiromo yamasaga enyu. Zvichida kwaiva kukanganisa. Toraiwo munun'una wenyu mudzokere izvozvi kumunhu uyo. Uye Mwari Wamasimba Ose ngaakunzwirei ngoni pamberi pomunhu uyo, kuitira kuti asunungure mumwe munun'una wenyu naBhenjamini uye vagodzokazve nemi. Kana ndirini, kana ndafirwa navana vangu, ndafirwa hangu. Saka varume vakatora zvipo nemari yakapetwa kaviri naBhenjaminiwo vakakurumidza kuburuka kuIjipiti vakandozviratidza kuna Josefa. Josefa akati achiona Bhenjamini anavo, akati kuvatariri veimba yake, Torai varume ava muende navo kumba kwangu, muuraye chipfuwo mugogadzira zvokudya. Vanofanira kudya neni masikati ano. Varume vakaita sezvavakanga vaudzwa naJosefa, vakabva vatora varume vaya vakaenda navo kumba kwaJosefa. Zvino varume vaya vakatya pavakatorwa vakaendwa navo kumba kwake. Vakafunga vakati, Tauyiswa muno nokuda kwemari iya yakadzoserwa mumasaga edu panguva yokutanga. Anoda kutirwisa agotikunda, agotisunga senhapwa uye agotora mbongoro dzedu. Saka vakaenda kumutariri waJosefa vakandotaura naye pamukova wokupinda mumba make. Vakati kwaari, Tapota ishe, takauya kuno panguva yokutanga kuti tizotenga zvokudya, asi patakamira pane imwe nzvimbo usiku, takazarura masaga edu, uye mumwe nomumwe wedu akawana mari yake iri pamuromo wesaga, iyo mari yacho yose zvayo. Saka tadzoka nayo. Tauyawo neimwe mari yokuti tizotenga zvokudya. Hatizivi akaisa mari yedu mumasaga edu. Iye akati, Zvakanaka, musatya henyu. Mwari wenyu, iye Mwari wababa venyu, ndiye akakupai pfuma mumasaga enyu. Ini ndakagamuchira mari yenyu. Ipapo akabudisa Simiyoni akamuuyisa kwavari. Mutariri uya akauyisa varume vaya mumba maJosefa akavapa mvura kuti vashambe tsoka dzavo uye akapa mbongoro dzavo zvokudya. Vakagadzira zvipo zvokupa Josefa pakusvika kwake masikati nokuti vakanga vanzwa kuti vachandodya ikoko. Josefa akati auya kumba, ivo vakamupa zvipo zvavakanga vapinda nazvo mumba, uye vakakotamira pasi kwaari. Akavabvunza mufaro uye akati, Vakadii baba venyu mutana vamakandiudza nezvavo? Vachiri vapenyu here? Vakapindura vakati, Muranda wenyu ivo baba vedu vachiri vapenyu uye vanofara. Uye vakakotama pasi kuti vamuremekedze. Paakatarisa-tarisa, akaona munun'una wake Bhenjamini, mwanakomana wamai vake chaiye. Akabvunza akati, Uyu ndiye munun'una wenyu gotwe wamakandiudza nezvake here? Uye akati, Mwari akuitire nyasha, mwanakomana wangu. Adumbirwa pakuona kwake munun'una wake, Josefa akakurumidza kubuda uye akatsvaka nzvimbo paangachema ari. Akapinda muimba yake yomukati akandochema ari imomo. Shure kwokushamba uso hwake, akabuda akazvidzora akati, Pakurai zvokudya. Vakamupakurira ari oga, madzikoma vari voga uye vaIjipiti vaidya naye vari voga, nokuti vaIjipita vakanga vasingagoni kudya pamwe chete navaHebhuru, nokuti zvinonyangadza kuvaIjipita. Varume vakanga vakagariswa pamberi pake zvaienderana namazera avo, kubva kudangwe kusvikira kugotwe, uye vakatarisana zvikakatyamadza. Pavakagoverwa migove kubva patafura yaJosefa, mugove waBhenjamini wakanga wakawanda kashanu kupinda ani zvake pakati pavo. Saka vakadya nokunwa naye vakasununguka. Genesisi chitsauko che44. Zvino Josefa akarayira mutariri weimba yake achiti, Zadza masaga avarume ava nezvokudya zvakawanda zvavanokwanisa kutakura, uye uise mari yomumwe nomumwe mumuromo wesaga. Ipapo ugoisa mukombe wangu, iwo wesirivha, mumuromo wesaga remuduku kuna vose, pamwe chete nemari yezviyo zvake. Uye akaita sezvaakanga audzwa naJosefa. Kwakati kuchiedza, varume vaya vakaendeswa panzira yavo pamwe chete nembongoro dzavo. Vakanga vasati vava kure neguta, Josefa paakati kumutariri wake, Tevera varume vaya izvozvi, uye paunovabata uti kwavari, Seiko matsiva chakanaka nechakaipa? Ko uyu hauzi mukombe unonwirwa natenzi wangu uye wavanoshandisa pakuvuka here? Chinhu chamaita ichi chakaipa. Paakavabata, akadzokorora mashoko aya kwavari. Asi ivo vakati kwaari, Seiko ishe wangu achitaura zvinhu zvakadai? Ngazvive kure navaranda venyu kuti vaite chinhu chakadaro! Takadzoka kwamuri kubva kunyika yeKenani kunyange nemari yatakawana mumiromo yamasaga edu. Saka taizobireiko sirivha kana goridhe mumba matenzi wenyu? Kana mumwe upi zvake wavaranda venyu akawanikwa anayo, ngaafe, uye isu tose tichava nhapwa dzashe wangu. Iye akati, Zvakanaka chaizvo, ngazvive sezvamataura. Ani naani anowanikwa anayo achava nhapwa yangu, vamwe vose havangapiwi mhosva. Mumwe nomumwe wavo akakurumidza kuburutsa saga rake pasi uye akarizarura. Ipapo mutariri akatanga kutsvaka, akatanga kumukuru, akapedzisira kumuduku wavose. Uye mukombe wakawanikwa musaga raBhenjamini. Ipapo vakabvarura nguo dzavo. Ipapo vakatakudza mbongoro dzavo uye vakadzokera kuguta. Josefa akanga achiri mumba pakapinda Judha navanun'una vake uye vakazviwisira pasi pamberi pake. Josefa akati kwavari, Chiiko ichi chamaita? Hamuzivi kuti munhu akaita seni anogona kuziva zvinhu nokuvuka here? Judha akapindura akati, Chiiko chatingataura kuna ishe wangu? Tingataureiko? Tingazvipembedza seiko? Mwari apfukura mhosva yavaranda venyu. Zvino tava nhapwa dzashe wedu, isu pachedu naiye awanikwa ano mukombe. Asi Josefa akati, Ngazvive kure neni kuti ndiite chinhu chakadai! Munhu awanikwa ano mukombe wangu chete ndiye achava nhapwa yangu. Imi mose dzokerai kuna baba venyu norugare. Ipapo Judha akaenda kwaari akati, Ndapota, ishe wangu, regai muranda wenyu ataure shoko rimwe kuna she wangu. Regai kutsamwira muranda wenyu, kunyange hazvo makaenzana naFaro pachake. Ishe wangu akabvunza varanda vake akati, Muna baba kana munun'una here? Uye isu takapindura tikati, Tina baba vava vatana, uye pano mukomana muduku akaberekwa pautana hwavo. Mukoma wake akafa, uye ndiye oga asara mwanakomana wamai vake, uye baba vake vanomuda. Ipapo imi makati kuvaranda venyu, Uyai naye kuno kwandiri kuti ndimuone ini pachangu. Uye isu takati kuna she wangu, Mukomana haangasiye baba vake, kana akamusiya, baba vake vangafa. Asi imi makati kuvaranda venyu, Kunze kwokunge mauya nomunun'una wenyu gotwe, hamungazooni chiso changu. Patakadzokera kumuranda wenyu baba vangu, takavaudza zvakanga zvarehwa naishe wangu. Ipapo baba vedu vakati, Dzokerai mundotengazve zvimwe zvokudya zvishoma. Asi isu takati, Hatigoni kuenda, tichaenda bedzi kana munun'una wedu anesu. Hatigoni kuona chiso chomurume uyo kunze kwokunge munun'una wedu gotwe aenda nesu. Muranda wenyu baba vangu vakati kwatiri, Imi munoziva kuti mukadzi wangu akandiberekera vanakomana vaviri. Mumwe wavo akabva kwandiri, uye ndikati, Zvirokwazvo akabvamburwa-bvamburwa, uye handina kuzomuona kubvira ipapo. Kana mukanditorera iyeyuwo, uye kana zvakaipa zvikamuwira, muchaendesa musoro wangu wachena kuguva mukusuwa. Saka zvino, kana mukomana akasava nesu pandinodzokera kumuranda wenyu, baba vangu, uye kana baba vangu, avo vakasunganidza upenyu hwavo kuupenyu hwomukomana, vakaona kuti mukomana haapo, vachafa, muranda wenyu achaendesa musoro wachena wababa vedu kuguva mukusuwa. Muranda wenyu akapa rubatso rwokuchengetedzeka kwomukomana kuna baba vangu. Ndakati, Kana ndikasadzoka naye kwamuri, ndini ndichava nemhosva pamberi penyu, baba vangu, upenyu hwangu hwose. Zvino, ndapota, regai henyu muranda wenyu asare kuno senhapwa yashe wangu pachinzvimbo chomukomana, uye murege mukomana adzokere namadzikoma ake. Ndingadzokera sei kuna baba vangu kana mukomana ndisinaye? Kwete, musandirega ndichiona njodzi ichiuya pamusoro pababa vangu. Genesisi chitsauko chemakumi mana neshanu. Ipapo Josefa akanga asisagoni kuzvidzora pamberi pavashandiri vake vose, uye akadanidzira akati, Munhu wose ngaabve pamberi pangu! Saka pakanga pasisina mumwe munhu pana Josefa paakazvizivisa, uye akachema zvikuru kwazvo zvokuti vaIjipita vakamunzwa, uye veimba yaFaro vakanzwa nezvazvo. Josefa akati kuhama dzake, Ndini Josefa. Ko baba vangu vachiri vapenyu here? Asi hama dzake hadzina kugona kumupindura nokuti vakanga vachitya pamberi pake. Ipapo Josefa akati kuhama dzake, Swederai henyu kwandiri. Vakati vaita izvozvo, akati, Ndini Josefa hama yenyu, wamakatengesa kuIjipiti. Uye zvino musatambudzika uye musazvitsamwira nokuda kwokuti makanditengesa kuno, nokuti Mwari akandituma mberi kwenyu kuti ndigoponesa upenyu hwavanhu nokuti pava namakore maviri zvino nzara yava munyika, uye makore mashanu ari kutevera kuchange kusingarimwi kana kukohwewa. Asi Mwari akandituma mberi kwenyu kuti ndikuchengeterei vanosara panyika uye kuti ndiponese upenyu hwenyu nokusunungurwa kukuru. Saka zvino hamusimi makandituma kuno, asi Mwari. Akandiita baba kuna Faro, ishe weimba yake yose nomutongi weIjipiti yose. Zvino kurumidzai mudzokere kuna baba vangu mundoti kwavari, Zvanzi nomwanakomana wenyu Josefa, Mwari akandiita ishe weIjipiti yose. Burukai muuye kwandiri, musanonoka. Muchandogara munyika yeGosheni, muve pedyo neni, imi, vana venyu navazukuru venyu, zvipfuwo zvenyu nemombe dzenyu nezvose zvamunazvo. Ndichakuriritirai ikoko, nokuti mamwe makore mashanu enzara ari kuuya. Kana zvikasadaro, imi neveimba yenyu navose vamunavo mungazova varombo. Muri kuzvionera pachenyu uye kana munun'una wangu uyu Bhenjamini kuti ndini chaiye ari kutaura nemi. Muudze baba vangu pamusoro pokukudzwa kwangu muIjipiti uye napamusoro pezvinhu zvose zvamaona, uye muuye nababa vangu kuno nokukurumidza. Ipapo akawira pamutsipa womunun'una wake Bhenjamini akachema, uye Bhenjamini akamumbundikirawo achichema. Uye akatsvoda madzikoma ake ose uye akachema pamusoro pavo. Shure kwaizvozvo madzikoma ake akataura naye. Shoko rakati rasvika kumuzinda waFaro kuti madzikoma aJosefa akanga auya, Faro namachinda ake ose vakafara. Faro akati kuna Josefa, Taurira hama dzako kuti, Itai izvi, zvipfuwo zvenyu, mudzokere kunyika yeKenani, mundouya nababa venyu uye nemhuri kuno kwandiri. Ndichakupai nyika yakaisvonaka yeIjipiti, uye mugofara nezvakakora zvenyika. Iwe unorayirwawo kuti uvaudze kuti, Itai izvi, torerai vana navakadzi venyu dzimwe ngoro dzinobva muIjipiti, uye mundotora baba venyu mugodzoka. Musafunganya henyu nezvenhumbi dzenyu, nokuti zvakaisvonaka zvose zveIjipiti zvichava zvenyu. Saka vanakomana vaIsraeri vakaita saizvozvo, Josefa akavapa ngoro sezvakanga zvarayirwa naFaro, uye akavapawo mbuva yorwendo rwavo. Akapa mumwe nomumwe wavo nguo itsva, asi akapa Bhenjamini 300 amashekeri esirivha nenguo shanu dzokupfeka. Uye izvi ndizvo zvaakatumira kuna baba vake, mbongoro hono gumi dzakanga dzakatakura zvinhu zvakaisvonaka zveIjipiti, nembongoro hadzi gumi dzakanga dzakatakura zviyo nechingwa nezvimwe zvembuva yorwendo. Ipapo akaendesa hama dzake, uye pavakanga voenda, akati kwavari, Musakakavadzana munzira. Saka vakabuda muIjipiti uye vakaenda vakandosvika kuna baba vavo Jakobho kunyika yeKenani. Uye vakati kwavari, Josefa mupenyu, uye ndiye mutongi weIjipiti yose. Jakobho akati rukutu, haana kuvatenda. Asi pavakaudza zvose zvakanga zvarehwa naJosefa kwavari, uye paakaona ngoro dzakanga dzatumirwa kwavari naJosefa kuti dzizovatakura, mweya wababa wavo Jakobho wakamutsiridzwa. Uye Israeri akati, Ndagutsikana, mwana wangu Josefa achiri mupenyu, ndichaenda kundomuona ndisati ndafa. Genesisi chitsauko chemakumi mana nenhanhatu. Saka Israeri akasimuka nezvose zvakanga zviri zvake, uye akati asvika kuBheerishebha, akapa zvibayiro kuna Mwari wababa vake Isaka. Uye Mwari akataura kuna Israeri muchiratidzo usiku akati, Jakobho, Jakobho! Iye akati, Ndiri pano. Mwari akati, Ndini Mwari, iye Mwari wababa vako. Usatya kuenda kuIjipiti, nokuti ndichakuita rudzi rukuru ikoko. Ndichaburuka kuIjipiti pamwe chete newe, uye zvirokwazvo ndichakudzosazve, uye ruoko rwaJosefa chairwo ndirwo ruchazarira meso ako. Ipapo Jakobho akabva paBheerishebha, uye vanakomana vaIsraeri vakatora baba vavo Jakobho navana vavo navakadzi vavo vakavakwidza mungoro dzakanga dzatumirwa naFaro kuti dzivatakure. Vakaendawo nezvipfuwo zvavo nepfuma yose yavakanga vawana muKenani, uye Jakobho navana vake vose vakaenda kuIjipiti. Akaenda pamwe chete navanakomana vake navazukuru vake navanasikana vake navanasikana vavo, vana vake vose. Aya ndiwo mazita avanakomana vaIsraeri, Jakobho nezvizvarwa zvake vakaenda kuIjipiti. Rubheni, dangwe raJakobho, vanakomana vaRubheni vaiva Hanoki, Paru, Hezironi naKami. Vanakomana vaSimeoni vaiva Jemueri, Jamini, Ohadhi, Jakini, Zohari naShauri, mwanakomana womukadzi muKenani. Vanakomana vaRevhi vaiva Geshironi, Kohati naMerari. Vanakomana vaJudha vaiva Eri, Onani, Shera, Perezi naZera. Asi Eri naOnani vakanga vafira munyika yeKenani. Vanakomana vaPerezi, Hezironi naHamuri. Vanakomana vaIsakari vaiva Tora, Pua, Jashubhi naShimironi. Vanakomana vaZebhuruni vaiva Seredhi, Eroni naJareri. Ava ndivo vanakomana vakaberekerwa Jakobho naRiya muPadhani Aramu, kunze kwaDhaina mwanasikana wake. Vanakomana navanasikana vake ava vakanga vari 33 pamwe chete. Vanakomana vaGadhi vaiva Zefoni, Hagi, Shuni, Ezibhoni, Eri, Arodhi naAreri. Vanakomana vaAsheri vaiva Imina, Ishivha, Ishivhi naBheria. Hanzvadzi yavo yakanga iri Sera. Vanakomana vaBheria vaiva Hebheri naMarikieri. Ava ndivo vana vakaberekerwa Jakobho naZiripa, uyo akanga apiwa naRabhani kuna Rea mwanasikana wake, 18 pamwe chete. Vanakomana vaRakeri mukadzi waJakobho vaiva Josefa naBhenjamini. MuIjipiti, Manase naEfuremu vakaberekerwa Josefa naAsenati mwanasikana waPotifera muprista waOni. Vanakomana vaBhenjamini vaiva Bhera, Bhekeri, Gera, Naamani, Ehi, Roshi, Mupimi, Hupimi naAridhi. Ava ndivo vakanga vari vanakomana vaRakeri vakanga vaberekerwa Jakobho, 14 pamwe chete. Mwanakomana waDhani aiva Hushimi. Vanakomana vaNafutari vaiva Jazieri, Guni, Jezeri naShiremi. Ava ndivo vanakomana vakaberekerwa Jakobho naBhiriha, uya akapiwa naRabhani kuna Rakeri mwanasikana wake, vanomwe pamwe chete. Vose vakaenda naJakobho kuIjipiti, vaya vakanga vari zvizvarwa zvake chaizvo, tisingaverengi vakadzi vavanakomana vake, vaiva vanhu 36 pakuwanda, pamwe chete navanakomana vaviri vakaberekerwa Josefa muIjipiti. Vose vemhuri yaJakobho avo vakaenda kuIjipiti vakanga vari 70 pamwe chete. Zvino Jakobho akatuma Judha pamberi pake kuna Josefa kuti aratidzwe nzira yokuenda nayo kuGosheni. Vakati vasvika mudunhu reGosheni, Josefa akaita kuti ngoro yake igadzirirwe uye akaenda kuGosheni kundosangana nababa vake Israeri. Josefa paakangosvika pamberi pavo, akambundikira baba vake uye akachema kwenguva refu. Israeri akati kuna Josefa, Zvino ndagadzirira kufa, sezvo ndazvionera pachangu kuti uchiri mupenyu. Ipapo Josefa akati kuhama dzake nokune veimba yababa vake, Ini ndichaenda kuti ndinotaura naFaro uye ndichandoti kwaari, Madzikoma angu neveimba yababa vangu vakanga vachigara kunyika yeKenani vauya kwandiri. Vanhu ava vafudzi, vanochengeta zvipfuwo, uye vauya namakwai avo nemombe dzavo nezvose zvavanazvo. Pamunodanwa naFaro uye akakubvunzai achiti, Basa renyu ndereiko? Imi munofanira kupindura muchiti, Varanda venyu vaiva vachengeti vezvipfuwo kubvira pauduku hwavo, sezvakanga zvichiitawo madzibaba edu. Ipapo muchatenderwa kugara munyika yeGosheni, nokuti vafudzi vose vanonyangadza kuvaIjipita. Genesisi chitsauko chemakumi mana nenomwe. Josefa akaenda kundoudza Faro akati, Baba vangu namadzikoma angu pamwe chete nezvipfuwo zvavo uye nemombe dzavo nezvavo zvose vauya vachibva kunyika yeKenani uye vava muGosheni zvino. Akasarudza vashanu pamadzikoma ake akavaendesa pamberi paFaro. Faro akabvunza madzikoma aJosefa akati, Basa renyu ndereiko? Ivo vakapindura Faro vakati, Varanda venyu vafudzi sezvakanga zvakangoita madzibaba edu. Vakatizve kwaari, Tauya kuzogara kuno kwechinguva, nokuti nzara yakanyanya muKenani, uye zvipfuwo zvavaranda venyu hazvisisina mafuro. Saka zvino, tapota, regai varanda venyu vagare muGosheni. Faro akati kuna Josefa, Baba vako namadzikoma ako vauya kwauri, uye nyika yeIjipiti iri pamberi pako, garisa baba vako namadzikoma ako panzvimbo yakanakisisa munyika ino, ngavagare muGosheni. Uye kana uchiziva kuti pakati pavo pane vamwe vane zvavanokwanisa kuita, uvaite kuti vave vatariri vezvipfuwo zvangu. Ipapo akapinza baba vake Jakobho akavaendesa pamberi paFaro. Shure kwokuropafadzwa kwaFaro naJakobho, Faro akabvunza akati, Mava namakore manganiko? Uye Jakobho akati kuna Faro, Makore okufamba kwangu panyika i130. Makore angu akanga ari mashoma uye akaoma, uye haaenzani namakore okufamba kwamadzibaba angu. Ipapo Jakobho akaropafadza Faro akabva pamberi pake. Saka Josefa akagarisa baba vake namadzikoma ake munyika yeIjipiti uye akavapa nzvimbo mudunhu rakanakisisa munyika, dunhu reRamasesi, sokurayira kwaFaro. Josefa akapa baba vake namadzikoma ake navose veimba yababa vake zvokudya zvakaenzana nouwandu hwavana vavo. Kunyange zvakadaro, kwakanga kusina zvokudya munyika yose, nokuti nzara yakanga iri huru. Nyika yeIjipiti nenyika yeKenani dzakaziya nokuda kwenzara. Josefa akaunganidza mari yose yaiwanikwa muIjipiti neKenani yomuripo wezviyo zvavaitenga uye akaenda nayo kumuzinda waFaro. Mari yavanhu veIjipiti nevokuKenani yakati yapera, vanhu veIjipiti vose vakauya kuna Josefa vakati, Tipei zvokudya, tofireiko pamberi penyu? Mari yedu yapera. Ipapo Josefa akati, Uyai nezvipfuwo zvenyu, ndichakutengeserai zvokudya ndichitsinhanisa nezvipfuwo zvenyu, sezvo mari yenyu yapera. Saka vakauya nezvipfuwo zvavo kuna Josefa, uye akavapa zvokudya achitsinhanisa namabhiza avo, makwai nembudzi dzavo, mombe nembongoro dzavo, uye akavabudisa mugore iro nezvokudya zvokutsinhana nezvipfuwo zvavo zvose. Gore iroro rakati rapera, vakauya kwaari mugore rakatevera vakati, Hatingavanziri ishe wedu chokwadi chokuti sezvo mari yedu yakapera uye zvipfuwo zvedu zvava zvenyu, hapasisina chasara chatingapa ishe wedu kunze kwemiviri yedu nenyika yedu. Tichafireiko pamberi penyu, isu nenyika yeduwo? Titengei isu nenyika yedu titsinhane nezvokudya, uye isu nenyika yedu tichava varanda vaFaro. Tipeiwo mbeu kuitira kuti tirarame uye tirege kufa, uye kuti nyika irege kuparara. Saka Josefa akatengera Faro nyika yose iri muIjipiti. VaIjipita vakatengesa mumwe nomumwe munda wake, nokuti nzara yakanga iri huru kwazvo. Nyika yakava yaFaro, uye Josefa akaita kuti vanhu vave varanda kubva kuna mamwe magumo eIjipiti kusvikira kuna mamwe. Kunyange zvakadaro hazvo, haana kutenga nyika yavaprista, nokuti ivo vaigamuchira migove nguva dzose kubva kuna Faro uye vakanga vane zvokudya zvakawanda kubva pamugove wavaipiwa naFaro. Ndokusaka vasina kutengesa nyika yavo. Josefa akati kuvanhu, Zvino zvandakutengai nhasi, imi nenyika yenyu, kuti muve vaFaro, heyi mbeu yokuti mudyare muminda. Asi pamunokohwa, mupe chikamu chimwe chete kubva muzvishanu chazvo kuna Faro, zvimwe zvikamu zvina kubva muzvishanu mungazvichengeta henyu sembeu dzomuminda nezvokudya zvenyu navari mudzimba dzenyu navana. Ivo vakati, Makaponesa upenyu hwedu, ngatiwanei hedu nyasha pamberi penyu, ishe wedu, tichava varanda kuna Faro. Saka Josefa akasimbisa izvi somurayiro pamusoro penyika muIjipiti. Murayiro uyu uchiri kushanda nanhasi, kuti chikamu chimwe chete kubva muzvishanu chezvibereko ndechaFaro. Nyika yavaprista bedzi ndiyo yakanga isiri yaFaro. Zvino vaIsraeri vakagara muIjipiti, mudunhu reGosheni, vakawana pfuma ikoko, vakabereka vana uye vakawanda zvikuru. Jakobho akagara muIjipiti kwamakore 17 uye akararama kwamakore 147. Nguva yokufa kwaIsraeri yakati yaswedera, akadana mwanakomana wake Josefa uye akati kwaari, Kana ndawana nyasha pamberi pako, isa ruoko rwako pasi pechidya changu uye ugovimbisa kuti uchandinzwira ngoni uye uchava wakatendeka. Usandiviga muIjipiti, asi pandinozorora namadzibaba angu, mundibudise muIjipiti munondiviga pavakavigwa. Iye akati, Ndichaita sezvamareva. Ivo vakati, Ndipikire. Ipapo Josefa akapika kwaari, uye Israeri akanamata akasendamira pamusoro wetsvimbo yake. Genesisi chitsauko chemakumi mana nesere. Shure kwaizvozvo Josefa akaudzwa kuti, Baba vako vanorwara. Saka akatora vanakomana vake vaviri, Manase naEfuremu, pamwe chete naye. Jakobho akati audzwa kuti, Mwanakomana wako Josefa auya, Israeri akazvisimbaradza uye akagara panhoo. Jakobho akati kuna Josefa, Mwari Wamasimba Ose akazviratidza kwandiri paRuzi munyika yeKenani uye akandiropafadza ipapo. Uye akati kwandiri, Ndichakuita kuti ubereke vana uye ndichaita kuti muwande, ndichakuita vanhu vazhinji uye ndichakupa nyika ino kuti ive yako nokuzvizvarwa zvako nokusingaperi. Ipapo zvino vanakomana vako vaviri wavakaberekerwa muIjipiti ndisati ndasvika kwauri kuno vachanzi ndevangu, Efuremu naManase vachava vangu, saRubheni naSimeoni vari vangu. Vana vose vakaberekerwa mumashure mavo vachava vako, munyika yavo yenhaka vachazivikanwa pasi pamazita amadzikoma avo. Pandakanga ndichibva kuPadhani, ndakasuwa nokuti Rakeri akafira munyika yeKenani patakanga tichiri munzira nhambwe pfupi kubva kuEfurati. Saka ndakamuviga ipapo parutivi womugwagwa unoenda kuEfurati, ndiro Bheterehema. Israeri akati aona vanakomana vaJosefa, akabvunza akati, Ndivanaani ava? Josefa akati kuna baba vake, Ndivo vanakomana vandakapiwa kuno naMwari. Ipapo Israeri akati, Uya navo pano ndivaropafadze. Zvino meso aIsraeri akanga aneta nokuda kwokukwegura, uye akanga asingagoni kuona zvakanaka. Saka Josefa akauya navanakomana vake pedyo naye, baba vake vakavatsvoda uye vakavambundikira. Israeri akati kuna Josefa, Handina kumbofunga kuti ndichaona chiso chakozve, uye zvino Mwari anditendera kuti ndione vana vakowo. Ipapo Josefa akavabvisa pamabvi aIsraeri, akakotama pasi nechiso chake, uye Josefa akavatora vose vari vaviri, Efuremu kurudyi kwake akatarira kuruoko rworuboshwe rwaIsraeri, uye Manase kuruboshwe akatarira kuruoko rworudyi rwaIsraeri. Uye akavaswededza pedyo navo, asi Israeri akatambanudza ruoko rwake rworudyi akaruisa pamusoro waEfuremu, kunyange zvake akanga ari muduku, uye akachinjika maoko ake akaisa ruoko rwake rworuboshwe pamusoro waManase, kunyange hazvo Manase akanga ari iye dangwe. Ipapo akaropafadza Josefa akati, Mwari uyo madzibaba angu, ivo Abhurahama naIsaka, vakafamba pamberi pake, iye Mwari akanga ari mufudzi wangu upenyu hwangu hwose kusvikira nhasi, mutumwa akandisunungura kubva pane zvakaipa zvose, ngaaropafadze vanakomana ava, ngavadanwe nezita rangu uye namazita amadzibaba angu Abhurahama naIsaka, uye ngavawande zvikuru pamusoro penyika. Josefa paakaona baba vake vachiisa ruoko rwavo rworudyi pamusoro waEfuremu, haana kufadzwa nazvo. Saka akabata ruoko rwababa vake kuti arubvise pamusoro waEfuremu aruise pamusoro waManase. Josefa akati kwavari, Kwete baba vangu, uyu ndiye dangwe, isai ruoko rwenyu rworudyi pamusoro wake. Asi baba vakaramba vakati, Ndinozviziva, mwana wangu, ndinozviziva. Naiyewo achava rudzi uye naiyewo achava mukuru. Kunyange zvakadaro hazvo, muduku achava mukuru kupfuura iye, uye zvizvarwa zvake zvichava boka rendudzi zhinji. Akavaropafadza pazuva iro akati, Muzita rako Israeri achataura ropafadzo iyi achiti, Mwari ngaakuite saEfuremu naManase. Saka akaisa Efuremu pamberi paManase. Ipapo Israeri akati kuna Josefa, Ndava pedyo nokufa, asi Mwari achava newe uye achakudzoserai kunyika yamadzibaba enyu. Uye kwauri, sezvo uri munhu ari pamusoro pamadzikoma ako, ndinokupa mugove wenyika yandakatorera vaAmori nomunondo wangu uye nouta hwangu. Genesisi chitsauko che48. Ipapo Jakobho akadana vanakomana vake akati, Unganai kuti ndikuudzei zvichaitika kwamuri pamazuva anouya. Unganai muteerere, imi vanakomana vaJakobho, teererai kuna baba venyu Israeri. Rubheni, iwe uri dangwe rangu, simba rangu, chiratidzo chokutanga chesimba rangu, unokunda mukukudzwa, unokunda musimba. Unozunguzika semvura zhinji, hauchazokundizve, nokuti wakakwira panhoo yababa vako, vakakwira panhoo yangu, uye ukaisvibisa. Simeoni naRevhi, mukoma nomunun'una, minondo yavo zvombo zvokurwa. Ngandirege kupinda parangano yavo, ngandirege kuva paungano yavo, nokuti vakauraya vanhu mukutsamwa kwavo, uye vakagura marunda enzombe sezvavaida. Kutsamwa kwavo ngakutukwe, kunotyisa zvakadai, uye hasha dzavo dzaiva noutsinye kudai! Ndichavaparidzira muna Jakobho, uye ndichavatsaura muna Israeri. Judha, hama dzako dzichakurumbidza, ruoko rwako ruchava pamitsipa yavavengi vako, vanakomana vababa vako vachakotama kwauri. Uri mwana weshumba iwe Judha, unodzoka kubva kune zvaunouraya, mwana wangu. Seshumba anonyangira uye anovata pasi seshumbakadzi, ndiani anotsunga kumumutsa? Tsvimbo youshe haingabvi kuna Judha, uye mudonzvo womutongi pakati pamakumbo ake, kusvikira asvika kumuridzi wawo, uye kuteerera kwendudzi ndokwake. Achasungirira mbongoro yake pamuzambiringa nomwana wayo padavi rakaisvonaka. Achasuka nguo dzake muwaini, zvokufuka zvake muropa ramazambiringa. Meso ake achasviba kupfuura waini, meno ake achachena kupfuura. kupfuura mukaka. Zebhuruni achagara kumahombekombe egungwa uye achava zororo rezvikepe. Muganhu wake uchasvika paSidhoni. Isakari imbongoro ine simba ivete pasi pakati pamatanda amakwai. Paanoona nzvimbo yake yokuzorora kuti yakanaka sei, kuti nyika yake inofadza sei, acharerekera pfudzi rake kumutoro uye akava mubatiri wechibharo. Dhani acharuramisira vanhu vake somumwe wamarudzi aIsraeri. Dhani achava nyoka iri parutivi pomugwagwa, semhakure iri munzira inoruma chitsitsinho chebhiza kuitira kuti mutasvi waro awire pasi neshure. Ndakamirira rusununguko rwenyu, imi Jehovha. Gadhi acharohwa neboka ravapambi, asi acharova pazvitsitsinho zvavo. Zvokudya zvaAshari zvichava zvakakora, achauya nezvinonaka zvakafanira madzimambo. Nafutari isheche yemhembwe yakasunungurwa, inobereka tsvana dzakaisvonaka. Josefa muzambiringa unobereka mazambiringa, unobereka uri pedyo netsime. Matavi awo anokwira pamadziro. Neshungu vapfuri vanomurwisa, vanomupfura noruvengo. Asi uta hwake hwakaramba hwakasimba, maoko ake akasimba akagwinya, nokuda kworuoko rwaiye ane simba waJakobho, nokuda kwomufudzi iye dombo raIsraeri. Nokuda kwaMwari wababa vako anokubatsira, nokuda kwoWamasimbaose anokuropafadza namaropafadzo okumatenga kumusoro, maropafadzo okwakadzika kuri pasi, maropafadzo amazamu neechizvaro, maropafadzo ababa vako makuru kupfuura maropafadzo amakomo ekare, kupfuura zvakawanda zvezvikomo zvamakore ekare. Zvose izvi ngazvigare pamusoro waJosefa, pamusoro womuchinda ari pakati pehama dzake. Bhenjamini ibere rinoparadza. Mangwanani anodya nyama, madekwana anogovera zvaapamba. Ava vose ndivo marudzi 12 aIsraeri, uye izvi ndizvo zvakataurwa nababa vavo kwavari paavakavaropafadza, vachipa mumwe nomumwe kuropafadzwa kwakamufanira. Ipapo akavarayira akati, Ini ndava kuzosanganiswa navanhu vokwangu. Mundivige namadzibaba angu mubako mumunda waEfuroni muHiti, bako riri mumunda waMakapera pedyo neMamure muKenani, rakatengwa kubva kuna Efuroni naAbhurahama senzvimbo yokuviga pamwe chete nomunda. Ndipo pakavigwa Abhurahama nomukadzi wake Sara, ndipozve pakavigwa Isaka nomukadzi wake Rabheka, uye Riya akavigwa ipapo. Munda nebako riri mauri zvakatengwa kubva kuvaHiti. Jakobho akati apedza kurayira vanakomana vake, akadzora tsoka dzake mumubhedha, akabudisa mweya wake, akasanganiswa navanhu vokwake. Genesisi chitsauko chemakumi mashanu. Josefa akazviwisira pamusoro pababa vake akachema pamusoro pavo uye akavatsvoda. Ipapo Josefa akarayira varapi vaimushandira kuti vasasike baba vake Israeri. Saka varapi vakamusasika. Vakapedza mazuva 40 azere, nokuti ndiyo yakanga iri nguva yaidikanwa yokusasika mutumbi, uye vaIjipiti vakamuchema kwamazuva 70. Mazuva okuchema akati opera, Josefa akati kune veimba yaFaro, Kana ndawana nyasha pamberi penyu, nditaurireiwo kuna Faro, mumuudze kuti, Baba vangu vakaita kuti ndipike mhiko, uye vakati, Ini ndava kufa, mundivige muguva randakazvicherera munyika yeKenani. Zvino regai hangu ndikwidze ndinoviga baba vangu, ipapo ndigodzoka hangu. Faro akati, Kwira hako undoviga baba vako, sezvo vakaita kuti upikire kuita izvozvo. Saka Josefa akakwidza kundoviga baba vake. Varanda vose vaFaro vakamuperekedza, vanokudzwa vomumba make navose vanokudzwa vomuIjipiti, tisingaverengi vose vomumhuri yaJosefa namadzikoma ake uye navose veimba yababa vake. Vana vavo chete namakwai avo nemombe dzavo ndivo vakasiyiwa muGosheni. Ngoro navatasvi namabhiza vakaendawo naye. Rakanga riri boka guru kwazvo. Vakati vasvika paburiro raAtadhi pedyo neJorodhani, vakachema zvikuru neshungu, uye ipapo Josefa akatara mazuva manomwe okuchema baba vake. VaKenani vaigara ikoko vakati vachiona kuchema ikoko paburiro raAtadhi, vakati, VaIjipita vari pakuchema kukuru. Ndokusaka nzvimbo iyo iri pedyo neJorodhani yakatukudzwa zita rokuti Abheri Miziraimu. Saka vanakomana vaJakobho vakaita sezvaakavarayira. Vakamutakura vakaenda naye kunyika yeKenani uye vakamuviga mubako mumunda weMakapera, pedyo neMamure, rakatengwa naAbhurahama senzvimbo yokuviga kubva kuna Efuroni muHiti, pamwe chete nomunda wacho. Shure kwokuvigwa kwababa vake, Josefa akadzokera kuIjipiti pamwe chete namadzikoma ake navamwe vose vakanga vaenda naye kundoviga baba vake. Madzikoma aJosefa akati aona kuti baba vavo vakanga vafa, vakati, Zvimwe Josefa angadaro achiri kutivenga uye akatitsiva pane zvakaipa zvose zvatakaita kwaari. Saka vakatuma shoko kwaari vakati, Baba vako vakasiya varayira vasati vafa vachiti, Izvi ndizvo zvamunofanira kutaura kuna Josefa, Ndinokumbira kuti ukanganwire madzikoma ako zvivi zvavo nezvitadzo zvavakaita pavakakuitira zvakaipa kwazvo. Zvino ndapota, kanganwira hako zvivi zvavaranda vaMwari wababa vako. Pakasvika shoko ravo kwaari, Josefa akachema. Ipapo madzikoma ake akauya akazviwisira pasi pamberi pake, vakati, Tiri varanda venyu. Asi Josefa akati kwavari, Musatya. Ko, ini ndiri pachinzvimbo chaMwari here? Imi makafunga kundiitira zvakaipa, asi Mwari akafunga kuita zvakanaka kuti apedzise zviri kuitwa iye zvino, iko kuponeswa kwemweya mizhinji. Naizvozvo zvino musatya, ndichakuriritirai imi navana venyu. Akavasimbaradza uye akataura nounyoro kwavari. Josefa akagara muIjipiti pamwe chete nemhuri yose yababa vake. Akararama kwamakore 110 uye akaona vana vaEfuremu vorudzi rwechitatu. Uyewo vana vaMakiri mwanakomana waManase vakaiswa pamakumbo aJosefa pavakaberekwa. Ipapo Josefa akati kumadzikoma ake, Ini ndava kuzofa, asi zvirokwazvo Mwari achakubatsirai nokukubudisai munyika muno. Achakuendesai kunyika yakavimbiswa nemhiko kuna Abhurahama, Isaka naJakobho. Uye Josefa akaita kuti vanakomana vaIsraeri vapike mhiko uye akati, Zvirokwazvo Mwari achakubatsirai uye ipapo munofanira kutakura mapfupa angu kubva munzvimbo ino. Saka Josefa akafa ava namakore 110, uye shure kwokumusasika akaiswa mubhokisi muIjipiti.